Social media iri kubvira moto zvaizvezvi. Muimbi anozviti Beezman B aotukwa neruzhinji rweZimbabwe mushure mekunge aburitsa song yake yeindependence. Ruzhinji rweZimbabwe rwomutuka ruchiti dai wadzidza kuimba nezvirako. Ruzhinji rweZimbabwe rwakatanga kumutuka pasocial media apo paakanga aposta music yake paFacebook. Aiwa, maswitsi esocial media haana kumira zvakanaka zvamanje manje. Uyu wamuri kuona pastage ndiye mukomana wacho anonzi Beezman B anoimba asasaja love, anozvidaidza kuti iye chipoko chaSauro. Aya ndiyo mamwe emascreenshot emameseji ari kukandwa nemafanzi adai kubatikana nezviri kuitwa nechipoko chaSauro. Hanzi dai wangosiyana nazvo zvekuimba sechipoko chaSauro, ungadai wangoimba nezwi rako takutsigira. Plus ruzhinji ruri kuti wakanganisa apo pauri kuimba uchikumbira motokari. Akaimba kambowaka musuwe weindependence achizamawo kuda kutsvaga lake. Kambondo kamanzwa akarira apa, saka ruzhinji rweZimbabwe haruna kufara nazvo. Maswitsi esocial media haana kuchipa. Izvi zvinova zviri zvinhu zvichakanganisa kune maupcoming mazhinji achangopinda mune zvemimhanzi kuti aregere kuimba nokuti zvinhu hazvina kumira mushe. Maupcoming artist ari kukanganiswa neveruzhinji avo vari kuti kana vaburitsa mimhanzi vachiisa pasocial media veruzhinji vari kubva vangotuka. Saka izvi zvaakuita kuti vaimbi vese vachangosimukira mune zvemimhanzi yezimdanzo havachiregera kuimba nekuburitsa mimwe mimhanzi kuburikidza nekutya kutukwa pasocial media. Aiwa, ndofunga mangozvionera mega kuti social media haina kumira zvakanaka uye haidi munhu anopinda nemwoyo, otherwise haungatozvisungirira. Andinokutendai vadikani nekuteerera chirongwa chinochi. Ndiri kuti inini subscribe apa channel yedu ibva yangokura kuti tirambe tichikupai news itsva.